Ndakatotanga kutobuda mumba imomo ndichiburiswa ndichitanga kumhanya ndichipfuta muviri wese, vanhu vachitoita zvokutonditandanisa kuti vandibate vandidzimure. Takabatana kudero tichirova madho, tichiresa maziso, tichidini kusvikira kondakta atouya akatombotiti zvoni imimi chimbosumukai. Zvikanzi vachingopedza kukupai mari, torai kapepa keplastic mosungira mari iyoyo. Mopinda mutoilet, moiisa kudhodho, moindonyera ipoma. Ndikati sechai, vhurai bhegi musechi. Hapana futi iri kutorova kuti apa ndaba futi mabhurugwa aya majini. Ko vakasecha zveshuwa, ndodini naye. Saka ndakabanana nemukomana uya. Tikavata usiku hwose. Munoziva kana munhu achivata newe zviya zvokuti anoda kukupa mari yake. Anovata newe zvokuita sokuti unoripa ngozi. Ndotochiita chikapa chiya ndovadzidzisa, ndochiita nchidemonstrata kusvikira ndatozopika ndakukwanisa kutengawo malaitsi angu. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama. Patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidza tobva tatokudini tokuuraya topisa. Handi munoziva kuti titouraya topisa. Tikati it's okay, foni handina kuba ndakatenga. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. My partner kuti ndakapinda nadayasiri pamwe ngadaenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera kana because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi, ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure. Across the border. Zita Dumisani Mulambo mafanyise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Aiwa kufara kusangana muchirongwa chedu nhasi. We have a special guest. Tiri kufara kutsikwa mazuva ano vari kudedzwa nezita rekuti Mai Mushiringindi. Tinokutambirai kuchirongwa amaita naka. Aiwa ndinotenda. Handitika. Aiwa mufaro wedu kuti tinge tichikutambirai pano. Chirongwa chedu ichi chinoitwa Across the Border. Apo patiri tichiindavhiwa vanhu vakambobuda kunze kweZimbabwe kana kuti vatori kunze kweZimbabwe. Tichimbonzwa nhoroondo dzeupenyu. Tinoziva kuti vanhu vakawanda vanosangana nezvakasiyana siyana muupenyu. So tisati tasvika kunhoroondo yakanyanya kuwanda stereki, vanhu vangada kuziva kuti pamwe pane vasingazivi kuti Maita Naka ndiani. Vanhu vangada kuziva kuti anonzi Maita Naka ndiani. Makadiko ruzhinji rweZimbabwe, nhasi muna Mai Mushiringindi, Maita Naka for the people. Ndinofara zvikuru kuva pano. Anonzi Maita Naka kana kuti Mai Mushiringindi ndiBarbara Ntombizodwa Dube. Alright. Barbara anobva kupi? Barbara Ntombizodwa Dube anobva kuMberengwa kunonzi kuMbuya Nehanda High School. Alright, Mberengwa apo. Mberengwa inonatsozikanwa nembiri yechi. Chii chinoitika kuMberengwa? Mberengwa inozikanwa nevakadzi vanoroorwa nemari yakawanda. Nokuda kwokuti vakadzi vacho vakadzidza ende vanhu vaya vakakutara vanoziva zvavanoita, zvavanoda nekwavanoenda neupenyu. Havasi vanhu vokuti ungadzidzisa kuti ita ichi kana kuti ita ichi. But vakadzi vacho vazhinji vacho vanhu vareject up. Zvichireva kuti saka kana muri wekumberengwa makarongeka. Aiwa, isusu takarongeka, hatizvityiri, tinokwana pese pese. Yes. Aiwa, ngatitendei Mwari. So Barbara akakura sei? Akakura mumhuri yakaita sei chaizvo? Barbara akakurira mumhuri iri nani naniwo
zvayo. Handingati taiva varombo kana kuti taiva vafumi. Tanga tichingorarama upenyu hwedu huri pakati nepakati. Barbara akakurira mumhuri inonzi yekwanduna. Baba vangu vakanga vari ticha, mai vangu vakanga vari nesi. Vakanga vachingoshandira padhuze napadhuze vabereki vangu. Isusu takaberekwa tiri 6, ini ndiri number 4. Vasikana 4 vekutanga kubva kumusoro, then koita vakomana 2 vanoteverana varivo vokupedzisira. Barbara akanga ari munhu aigona chikoro, akakura akangwara zvokutodaro, zvokuti chero vabereki vaisatomutyira. Waitonzwa vabereki vachitoti aiwa tinokutemba iwe, aiwa tinokutemba iwe, hatitombokutyiri, uchatochengeta vamwe. Asi Barbara ndiye aitova mudiki. Zvadaro Barbara akadzidza paMasvingo Primary School iri kuMberengwa ikoko. Ndokuchizoitika zvakaitika zvokuti ndakakuvara, akakuvara Barbara. Pakaitika accident yomoto, ndashanyirawo mainini vangu vakauya kuzonditora kumba kwedu. Saka pavakauya kuzonditora vabereki vangu vese vanga vari kumabasa, ini ndinda ndiri pamba nevaibatsira pamba pedu. Mainini vakauya vakati handekupi kumba kwangu, ndinozodzoka newe manheru, asi havana kukwanisa zvavo kuzodzoka neni. Pakaitika njodzi yokutsva. Zvakanatsofamba sei kuti pazoitika njodzi iyi? Zvakaitika mamuri mugore ra1989 musi wa4 September. Ndakauya ndikatorwa nemukadzi wemunin'ina wababa vangu. Anga akavakawo musha wake mudunhu rimwe chete iroro, but ivo vanga vari nechekumhiri kwekumhiri kwataiveri isu. Saka vakauya vakati mwanangu ndoda kumboenda newe kumba. Ndokubva vaenda neni kumba kwavo kuya. Asi vabereki vangu vanga vasitoripo, vanga vaenda kumabasa. Sezvandambotaura kuti baba vangu namai vangu vese vanga vari vanhu vaishanda. Saka inini munongoziva vana vanongoita devera vashuzhi. Ndakabva ndatorongedza kaplastiki kangu namainini vaya, ndokubva tarova pasi. Tasvika kumba kuya, takaita zvatakaita zuva rese. Manheru pakunovata takatopiwa pekuvata pandakavata nevanin'ina vangu. Takavata nevanin'ina vangu paya, hatina kuziva kuti mainini vanga vasimumba, vanga vabuda, hameno kwavanga vaenda usiku ihwohwo. Midnight takangozoona imba yatozara utsi, moto wazara mumba. Mumba umu manga mune mabhaketi paint nemabhaketi epetrol, then kozoti parafini yaitengeswa muraini imomo. Saka zvinhu zvese izvozvo zvakabhesta tirimo mumba. Patakapepuka moto wangu watozara, ndakatotanga kutobuda mumba imomo ndichiburiswa, ndichitanga kumhanya ndichipfuta muviri wese, vanhu vachitoita zvokutonditandanisa kuti vandibate vandidzimure. Saka ndakazobatwa ndikadzimurwa, ndokubva tazochiendeswa kuhospital kuBulawayo kuUBH. Moto uyo wakakonzereswa nei cheche? Sokutaura kwavo mainini semunhu angari anga akasvunura. Vanoti light pavakanga vakuda kudzima light rakaputika, ndokubva ranolaita mabhaketi angane paint nepetrol, ndokubva moto watanga kubatira imba yese, zvichiputika, parafini ichipararira mumba, moto uchipararira mumba. Nguva imwe chete iyoyo. Ndudze. Light rodzwa iranga rechidzimwe. Zvimagasi lamp. Pane zvimagasi lamp zvakamboita 2 so zvaitengwa nevanhu vanga vane mari kumusha uko. Saka ivo vakachitengawo chilaiti ichocho. Ndo chakaputika chacho ichocho. Alright. Saka pane vakatsva apa ndimi mega? Takatsva tiri 3. Mukomana wakatsva mabvi chete. Then umwe munin'ina wangu akatsva matsviro andakaita, but akazondidarika dzambijana because iye akatsva musoro wese. Takatsva tiri 3. 1 akatoshaya, tikasara 2. Sorry. So imi makatsva pai? Ini ndakatsva paside pefesi pamunobona apa. Kozoti ruoko rwakatsva rwese nepaside. But amainina vaigara vachimbokutorai michienda ikoko here kana kuti it was first time? Kwaitove vaitogara vachitouya kuzonditora tichienda ndichidzoka zvangu. Ndaisararako, but musi wandakanorarako iwoyo ndo pakaitika incident yomoto. Alright. Imi mataura imi mukati muri munhu aigona kuchikoro,
So dzidzo yenyu makasvikira pai? Ndakasvika pa A level. After A level ndikaenda ku teaching, ndikanotrainer as a teacher. I'm a secondary school teacher. Ndaiteacher agriculture and literature in English. All right. Ayo saka takagara nevadzidzisi chaivo zvepana. Then ngatiti zvechikoro zvapera izvi. Makazomboshanda here muri ku? Ndakashanda, ndaitove teacher, qualified teacher kwaMupandawana, paMupandawana secondary school. Asi ndisati ndaenda kunoticha kwaMupandawana. Zvakaitika ndezvekuti pandakakomplita kucollege, bamudiki vangu vanga vari kuCuba vakauya neidea yokuvhura college. Ndobva vawanikwa kuti ini ipapo ndandichangopedza chikoro. Ndobva vati toda kuti umbonotibatsirawo paprivate college yavaida kunovhura kwaMupandawana kwaGutu ikoko. Ndobva taenda ndikatomboshanda pacollege ipapo ndiri principal for 3 years. Ndichibva ndazosiya ndikazonotsvaka basa rangu chairo randandadini randandaendera kuchikoro. Ivo vachibva vazotsvakawo principal angane maqualifications ekutungamirira vanhu. All right. Anyway, saka zvamaishanda izvi chii chakazokupai brains kuti takumboenda kunze kwenyika? Makatanga nekuuya South kana kuti makamboendawo dzimwe nyika? Pane pazvakambooma kumusha ikoko kuZimbabwe, tichiri kuZimbabwe, zvekuti zvazvisisina kumira zvakanaka. Apa vabereki vanga vachitoshayika manje. Hapana mubereki wanga achipo, vese vanga vatoshaya. Ende maresponsibilities anga awanda. Inini semusikana mudiki anga asati aroorwa, ndini ndanga ndichiita keta for vanhu vose vanga vachishanda pamba, vakomana vebasa, vasikana vebasa, nemukadzi akazosara achiroorwa nababa vangu mai vangu pavakatanga kushaya. Ndini ndandichivachengeta. Saka pazvakandiomera ndakatanga kumboita zvokutengesa. Ndichiti uku ndinoenda kubasa rangu iroro reteaching, uku ndiri kutengesa. Ndo patakazoita nyaya yokuti takazoenda kuBotswana kapatainohodha kuBotswana uku. Saka takaona kuti mari yedu yetransport yanga isingakwani. Tanga tine mari yekustoka nemari yokuzokwidza luggage tichidzoka kupi kwataitengesera kwacho. Saka takazoita plan yekuti isusu takuenda kuBotswana kuya nemwana wavatete vangu. Anga ari mukomana, but taita kunge matwins ende taiwirirana zvokutodaro. Chitsotsi chese chataita taita tose. Hapana chaita umwe akasachiita kana kuti akasachiziva. Saka mari yedu yashota kudai ndobva tati todini. Mwana wavatete vangu akati mama ndine plan. Ndikati plan ndeipi yawauya nayo inoita kuti tikwanise kuenda kunohodha nokudzoka nezvinhu zvakakwana zvatiri kuda since tine maorders evanhu. Zvikai don't worry mama. Handei kubhazi. Takaenda kubhazi kuya svikai musambobudisa kana mari yebhazi. Nyaya iripo ndeyekuti isu todoita mapofu kusvika tasvika kupi kuBotswana. Tikati toita mapofu sei? Svikai tinoresa maziso mainini. Ndikati shuwa here? Zvikanzi ndokubva atanga kundidzidzisa. Hazvina kutora nguva because ndaitozvigona ukazvekuresa maziso. Ndobva tatanga kudotrainana paya kutrainana paya. Ndokubva tadoona kuti zviri kutofaya. Ndobva tatanga taenda kubhazi kwedu kuya. Tasvika kubhazi kuya takanga tine tumatsvimbo twedu. Saka vanhu vaifunga kuti murume nemukadzi. Takabatana kudai, takabata zvimabhegi zvedu zvanga zvine zvimashangani bhegi zvataizonoisa zvinhu zvedu zvatainohodha. Takabatana kudero tichirova madho, tichiresa maziso, tichidini kusvikira kondakta atouya. Akatombotiti zvoni imimi chimbosumukai. Tikasumuka tikatanga kuimba, vanhu vachitotikandira mari paya, vachitipa mari tichitoimba tichirova makumbo evanhu namatanda emapofu. Apa indaidoaresa maziso zviya zvokuti vanhu vakatonzwa tsitsi. Kusvikira tanoti ndi. Apa mune mapasipoti? Mapasipoti taiva nawo. Alright. Chaka chisingakwani mari yokuti tikwire tiinde. Tigonohodha tigodzoka yaisakwana because kana matohodha kazvinhu zvamahodha zvinoda kukwidzwa zvinobhadharwa. Saka mari yekubhadhara kukwidza zvinhu taive nayo, asi yekuti tikwire kuenda tatisina. Ndo patakaita plan iyoyo. Saka takatosvika kuGebs kwedu kuya tasvika kuGebs tikatombotsvangadzira tichifamba tichitsvangadzira kusvikira vanhu tabva pabhazi
ndokubva tachirasha zvitanda ndobva taenda kushop kunostoka. Maisatya kuti munogona kuzosangana nevamambokwira navo mubhazi ra? Hatina kana kumbozvifunga ende hazvina kumboitika. Hazvinawo kutomboitika izvozvo. Hama yenyu yange iri first time kuzviita kuti anga atozvijaira chese? Hama yangu yaitombobva Bulawayo ichienda Botswana ichidzoka ari bofu saizvozvo achitokumbira vanhu mari vachitomupa. Saka zvazvisiri zvokutanga chinhu chaanga achitorarama nacho asi aichiitira kunzvimbo dzaasingazikamwe. Right. So masvika muBotswana. Ndonzwa imi muri kuti Botswana. Isu tajaira kuti Botswana. Masvika muBotswana. Makahodha zvinhu zvenyu. Mairara pai, maiite sezvo mai musina mari dzaikwana. KuBotswana kwaidove nemwana wavatete mukoma wake iyeyuyu wandakaenda naye. Aitogara kuBotswana ndokwatakasvikira tikanogeza tikadla chikafu chedu tikapinda mutauni tikahodha. Chatakagona kutaimira nechekuti hatina kuda kudzokera nebhazi ratakauya naro nokuti taihla kuti tinozoonekwa kuti tine meso. Alright. Asi mari yebhazi manje kuchidzokera yanga yapo? Iyo kudzokera nekubhadhara luggage tatinayo plus yatakatokandigwa ya yatopo yekutengawo chikafu tichidla mubhazi. Tingati makaita mari pakukandigwa? Pakukandigwa tichiri kuside rekuZimbabwe tichiri kuZim side. Ndofunga takakandigwa mari yange ichiri mari mabhondi. Angari mabhondi. Igore ripe? 2007. 2007. Angari mabiera check. Handicharangariri zvangu but mari yakakwana yaitotenga because takatotenga nyama uyu yake street wise 2 kana kuti 3 pieces chichi uyu yake ne drink nema chips tikadodla tikaguta tikadosvika tinazvo zvimwe kumba. Alright, so after that makazobodzokera futi kuBotswana here kana kuti it was first and last? Takatodzokera kakawanda mushure mezvozvo. Here kana kuti makuenda yenyu zviri straight? Tanga takuenda zviri straight because patakakwanisa kudzoka taita ubofu takakwanisa kutengesa zvakanaka tikazokwanisa kureza mari yekuti tidini tikwanise kudzokera nekudzoka futizve. Saka tatakungoenda tichidzoka tichienda tichidzoka zvazvabalansawo hazvo. So pamakazodecide kuya kuSouth Africa zvaizvadi? Pandakazodecide kuya kuSouth Africa zvanga zvaoma. Inini mwana wangu anga akura. Kumba kwanga kune zvinhu zvakawanda zvanga zvichida kuitwa. Saka mwana zvaanga akura anga akuda school fees tanaka. Anga akuda mabhuku, mauniformu, kumba vakomana vaida kubhadhagwa. Saka zvese izvozvo zvanga zvakatarisana neni sekuti ndini ndandiri musikana muduku. Ende munyama wandakaita ndokuti hanzvadzi yangu anonditevera anga ari kutraining yechiCIO. Saka vanhu vaya vanoenda zvokuti hamugari mambovatsvaka kana kuti muti mungada kuti vaite chimwe chinhu. Anenge akavanzwa ari kwaanenge ari ikoko kutraining yake. Saka zvinhu zvese zvanga zvakatarisana neni. Saka ndakazoona kuti beta ndiite sei ndiende kuBotswana because ndokwandandajaira. Zvakaitika ndezvokuti pana mainini mwana wehazvanzi yamai vangu anga achigara kuBotswana. Saka mwana wehazvanzi yamai vangu wakauya achienda kuChipinge. Wangaitawo nyakanyaka dzake saka kune n'anga yaida kunoona kuChipinge. Paakadzoka ndokubva tasangana mugweru. Ndokubva handiti iwe uri kungotambura uri kuno zvinhu zvakakuwandira hausi kumbofungawo here kuenda kuri kuenda vamwe sinzi uri munhu anga achimboyambuka uchidzoka uchienda uchidzoka wadi kumbotrayawo something uone kuti hazviiti here. Apa futi passport yangu inenge yanga yaexpire. Yanga yaitoexpire passport yangu yapera futi nenyaya yekuti tati chinyanya kuita ma-up and down. Kuti ndichiti toenda tose ndakashaya kuti ndoita plan ipi. Asi pakazoita sisi vamai vangu. Ndokubva vati iwe taura nemwana wangu musikana anokwanisa kukupa passport yemwana wabhudhi. Asi mwana uyu wanga akadoshaika but passport yake yanga ichingori nyowani. Ndokubva vati enda unotaura navo vakupe passport yake ushandise kuenda kupi kuBotswana. Asi usazoramba uchidini uchiishandisa. Ndobva ndafonera sisi vaya ndobva ndakumbira passport. Ndobva vanditi uya utore
ndobva ndaenda ndikanotora. Saka mwana wabhuti wangu ita takadofanana zvokuti mamhino edu aya anga akafenguka zvakafanana zvokuti vanhu vaitoona sokuti vari kuona iye. Ndakapiwa pasipoti yandobva taenda ndikatoyambuka bhodha zvakanaka. Asi ndorangarira kuti pandakasvika paPlumtree vakanditarisisa vachida kuhwisisa kuti ndiye here muridzi uyu. Indobva ndawedzera kufengura mhino nokuti dzake dzakakura. Indobva ndafengurawo dzangu kuti ndobva umwe ati andiye hamoni mazimhino here aya. Tarisai zimhino iri mugotarisa zimhino. Izvo ndatofengura mhino ndaona kuti vaona mhino kuti hadzina kudini, hadzina kufanana. Ndobva tatoyambuka bhodha. Tayambuka bhodha takaenda kuBotswana namainini vangu. Tasvika kuBotswana kuya mainini vakakurumidza kuwanikwa basa nehama dzavo dzanga dzichishanda kupi kune imwe kambani inoita zvemapalets. Saka ndakangonzi gara tichadini tichakutsvakirawo kana mukana waita. Ndakagara 1 week, 2 weeks, 1 month, 2 months. Ndikaona kuti ndakutongoita basa rokuti ivo vachibuda vachienda kubasa ndindosara ndichibika. Nhumbi dzavo dzikasviba ndindovawachira. Zvese zvinoda kusara zvichiitwa pamba ndindosara ndichiita. Ndikati bodo ini regai ndiite plan. One day ndakangoti vaenda kubasa ndobva ndabuda ndobva ndapinda mutauni. Mutauni kwainzi kuZerust. Kwakuri kudhuze nekunonzi kuZerust because it was between Botswana and South Africa. Kumapeto kweBotswana. Saka tauni yacho muZerust andika. Mati makatora passport yemushakabvu. Mukatopfura nayo pabhodha. Yes. But I know kuti munhu kana achinge ashaya anoitirwa death certificate, which means kuti every document rake cancelled, chitupa chashandi, zvimwe zvese zvashanda. Saka kana vange vachipanja passport apa inoratidza kuti pane fracas. Zvakaitika ndezvokuti pakafa mwana wa bhudhi vangu hapana kumboita madays. Ndofunga takatosiya asati atombotogwa kumochari mapepa ake achigadzirwa. Ndosaka vakati kana ukayambuka nayo usaramba uchiishandisa because iye ipapo anga achitori pacritical state yekuti anga asati afa mwana uyu akatozoshaika. Ini ndatoyambuka ndisina kana 4 days takatozosendegwa message chinzi Siwonile ashaika. Ndobva ndatonzi chimira kushandisa passport iyoyo. Ndobva ndamira. Alright. Okay. Alright. Tiri muZerust. Ndokubva ndaenda kuZerust. Zviya zvokuti ndakamboti regai ndipindewo mutauni. Dhuma nomumwe musikana aitoti akandiwawo ndichitaura shona pafoni. Ndobvawo ndamuwa achifonawo futi achitaura shona. Ndobva ndati uyu ndiyewo ndotoapproacha ndotaura naye uyu. Iyewo angandiwa ndokubva anga nepfumbwa dzimwe chete nedzandaive nadzo. Ndobva tangosangana navanhu vanga vachida kudini kubvunzana kuti kwai munobvepi, munoita nezvei munomu. Saka takasangana ndobva tataurirana nemusikana uya akati ndinochengetwawo nasisi vangu but ndakutoti twangu maid. Ndikati iwo uri kutaura nyaya inofanana neyangu. Ini izvezvi vachibva kubasa vanoda kuwana ndabika. Vakauya vakasiya hembe dzavo maworksuits vanoda kuwana ndawacha. Ndakutoitwawo mushandi asi handihori. Saka todini uye akati bodo ngatimboenda samwe tinotsvaka basa pane pandawa kuti kwai panotogwa vanhu. Takafamba tikaenda ipapo tikanosvika tikaona pane mukadzi anga akaroorwa nemurungu. Murume anga ari murungu, mukadzi ari mutema. Ndobva tasvika tinotsvakawo basa pano. Ndobva ati pane musoja abva pano izvezvi anga achiti pane shamwari yake mukadzi wayo anoda vanhu vanobheka mascones. Ndobva tati alright tipei nhamba kana kuti zvikanzi aiwa mirai vanokudhiraivha iwoenda nemi kumba kwacho. Sezvineiwo vakasvika ndokubva vatitora. Ndobva vaenda nesu kuna mai vaya vaida vanhu vanobheka mascones. Ndobva tadosvika svikai munoda basa tikati toda basa. Svikai munorigona here plus munozokwanisa here kuvata makasvinura muchibheka momukana 4 muchinotengesa futi mabhanzi amabheka. Tikati aiwa tinozvigona asi munototidzidzisa kubheka mascones acho because hatisati tambomabheka. Mai vaya vakati it's okay. Takawana basa. Tawana basa takadzokera kumba. Ndobva ndasvika ndikaudza mainini vangu vaya vandakaenda navo vanga vachishanda ini ndisingashandi. Mainini ini ndawana basa rokubheka mascones. Mainini vangu vakati iwe hakuna kubasa kokunobheka mascones kwauri kuenda. Munoma hamuna kumira zvakanaka. Ukasangana nezvaunosangana nazvo ndisingazi kuti kubasa kwacho waenda sei ndoti kudi. Ndobva ndati aiwa mainini chauya chinoona ini because imwe muri kushanda ini handisi kushanda. Mainini vangu vakaramba kuti ndiende kubasa. Ndikataimira vaenda kubasa ndikatora bhegi rangu ndikatiza ndikaenda kubasa kunogara kuya kwataibheka. Saka taibheka usiku kusvika kuma 12 torongedza zvinhu zvedu mumabhaketi. 4 o'clock tomuka toenda kupi
kurengi kunotengesa mabhanzi edu, todzoka touya toswera takavata. Manheru totangana 9 kusvika na 12 kubheka, mangwana ndizvozvo. Asi taihora 250 rand pa fortnight. Asi takashingirira. Wangari maranzi. Angari panga pari pakati peuyu taihoreswa maranzi. Takangosvika taihoreswa maranzi because kwakuchitoita zvekuti unongoti yambo wotopinda muSouth Africa. So manga mautogara pamunhu iyeyu. Takapiwa imba, mapoto, zvese chikafu chaitengebwa. Chedu kwaingova kubheka nokunotengesa. Chete. All right. Then rakazopera sei basa ipapo? Zvakaitika ndezvekuti takati takagara parengi tichitengesa mabhanzi, ndokubva pasvika umwe murume ndokubva atanga kundinyenga. Ndokubva ndati unoona nyaya iri pano ndeyekuti inini uchindiona ndakadai ndiri kutogara pabasa patinobika mabhanzi atiri kutengesa aya. Saka handisi kuziva kuti iwe unondida zvokundiwana kana kuti unondida zvokutamba hako zvomuno mui muBotswana. Kana uri serious ndokwanisa kudini? Ndokwanisa kukuwana. Asi ndogona futi kutokutsvagira basa rokuti unenge uchitoshanda tichitogara tese. Indobva ndafunga kuti kugara nomunhu ivo mainini vaidoramba kuti ndiende kubasa nenyaya yekuti vaihlyira zvimwe zvisiri izvi. Plus ndandamvana kaini ndakandamitiswa kamwana uitanakawo zvemisikanzwa futi. Ndikaona ndigopamazve hazviiti. Saka regai ndiite sei? Regai ndimbodzikama. Mukomana uya ndakamuda ndikati tichitaura pafoni sezvine mukomana uyawo akaita shungu akanditsvakira basa. But haana kuziva kuti basa raari kunditsvakira munhu ari kudiwa kupi? Ari kudiwa kuSouth Africa kunoko. Alright. Yaive shamwari yemumwe murungu anga ane shamwari yake yanga iri kuno kuSouth Africa. Ndiye waida munhu. Saka akabva atumira shamwari yake kuti imutsvakire munhu, ndobva vakawana inini. Ndobva vanditi basa riripo harisi muno muBotswana, riri kuSouth Africa kunonzi kuPretoria. Unoda here? Ndikati ndinoda. Maimsitomborina kana matyira, maimsingatyi kuti handina kana chandaimbotya, ndaida basa. Ndosvikira kunani kana Basa ikoko ndokwandaisvikira. Ndobva atonditora munhu uya ndokubva aenda neni kupi? kuPretoria kuSunnyside. Ndokubva ndasvika ikoko, ndokubva ndagamuchigwawo zvakanaka. Murungu wangu anga ari munhu wake uri raitiwo zvishoma nokuti pane zvaizoitika. Ndakasvika ndikatambigwa zvakanaka. Papa nemwana mucheche aida kuchengetwa. Mwana wake ndaigona kumuchengeta zvaitomufadza. Panyaya yechikafu apa pane chicken imwe yaitengwa kuPick n Pay yainzi ndo inodliwa nemushandi, koita yavo yekuWoolworths. Saka inini ndainakirwa neye kuWoolworths kudarika iyi yavainditengerei kuPick n Pay. Zvaizoitika ndezvekuti vaiti vakasiya yavo mufiriji, inini ndaizotora yavo iyoyo ndodla ndosiya iya yavanditengera. Saka pavanodzoka vouya voti ko chitiisira chikafu, ndovaisira yangu yavakanditengera iya. Voti ko hindava nhaiwe iyi chicken haisi yedu. Inini ndobva mumwe musi ndavati ko imwe iyoyo yamunoti ini ndinde imwe musingaidli. Yakambomira sei? Ndobva vati unodherera usazvipama. Ndobva ndati ho. Saka zvakaramba zvichingoitika kuti ini chavanoti changu handidli ndodla chavo. Svika tazonetsana, asi hatina kunetsana hedu zvokuti vakanditi basa rapera nenyaya yechikafu. Nyaya yakazoitika ndeyekuti pane maNigerian akawanda pakabva pabiwa laptop yemurungu wangu. Saka murungu wangu akanditi sei ndabigwa laptop yangu iwewe muZimbabwe wasvika pano. Saka ndiwo waronga nei nevanhu avo maNigerian kuti vabechi laptop yangu. Ina ndawa ndaimbozivawo. Ndandiri munhu uchangosvikavo mujoni zvokutotanga zvokuti ndaidohla chero kuinda paPick n Pay yaiva pedo asi kuti ndindepoka ndaihla zvisingaiti. Svika ndiwo warangana nevanhu ava tokupa mari yako yei yekuti udzokere kwawakabva kana kuti hameno wodoita plan uchibva pano kuti uchaendepi. Ini ndikati alright. Murume wacho aive muNigerian ndobva adedzwa aitoshandira kuJoburg isu tiri kuPretoria. Ndobva anzi uyai kuno kwaitika nyaya laptop yabiwa. Murume uya wakauya ndokubva abvunza, ndobva vadedza mapurisa. Mapurisa akati muri kususpekta ani kuti angava ndiye atora laptop yenyu. Zvikanzi musikana iyeyu muZimbabwe uyu nemaNigerian ari panze ndo vanogona kunge vadodini varangana vakaba laptop. Zvikanzi musikana uyu wava nenguva yakareba zvakadini auya muno muSouth Africa. Ndobva kwanzi mubvunzei. Ndobva vandibvunza. Ndobva ndati muno muSouth Africa ndofunga ndangova ne2 weeks dzandadotanga kuuya ipapa ndichishandira ivava. Handimbokuzivi, ndakatobva kumusha kuZimbabwe ndichiuya kuno. Handina kana wandoziva
munhu wandaiziva, munhu wandakangofambidzana naye kubva kumusha tichienda kuBotswana kuMafikeng huko kunonzi kuZerust. Handina zvomwe munhu wandinoziva kushe kwevarungu ivava vakanditora. Mapurisa akati muri kunyeba, muri kuda kupomera mwana uyu mhosva kuti murege kumupa mari yake. Uyu hamusi kuzomudzinga pano kusvikira awana hama yake yaanoti ndo kwandiri kubva pano ndichienda ikoko. Tikangohwa kuti pane chaitika pamusikana uyu, you will be in for it. Saka vakavhundudzigwa, but mukadzi wacho waive nenharo. Ndokubva ati mapurisa aenda asvikarongedza mabhegi ako windi. Ndobva ndarongedza mabhegi angu. 2 weeks basa ratopera. 2 weeks basa radopera kuSunside. Zvadero ndarongedza mabhegi angu aya. Ndarongedza mabhegi angu aya nekugumbuka. Pane hembe tsva dzanga atenga wardrobe make. Ndobva ndatombodzidza. Ndikaona dzichindikwana dzakandifita zvisingaiti hembe idzodzo. Ndobva ndatora matopu maviri nemajini trouse maviri nematights nechifuti. Ndakatorongedza tunhu itwoto ndikatuisa pazasi pebhegi rangu. Ndobva ndazoisa tunhumbi twangu pamusoro. Ndobva anditi saka iwewe gadzirira uri kuenda. Lucky enough pane mwana wabhudhi vangu, handizivi kuti akaona sei nhamba yangu kana kuti chii, ndakangodzwa kufona achiti tete ndakahwa kuti makauya muri kuno kuSouth Africa asi munhu wakandiudza akangondipa nhamba dzenyu. Ndikati ndiani svika ndimbuya hazvi. Ndikati okay ndiri kuSunside asi izvezvi ndiri kutonetsana nevarungu ndadzingwa basa ndaenda kaba. Svikai muri kuSunside kupi? Ndobva ndamuudza. Ndobva anditi okay musazvinetsa, gadzirai mabhegi enyu ngavakuperekedzei kunokwirigwa mataxi, mokwira mataxi mouya kuno kuJoburg. Ndobva ndadini, ndobva anditi wawana here munhu kokuti unoenda uchibva pano? Ndikati ndawana hama yangu imwe neighbor kumusha, handina kuzoti hama yangu. Ndobva kwanzi saka alright rongedza mabhegi ako. Ndobva ndati ko mari yangu, svikai we are not going to give you mari because wakaba. Ndikati ndakuba laptop yenyu ndipeiwo mari yangu. Handi muri kundidzinga basa nokuti imwe hamuchandidi pano, muri kufungidzirwa ndakaba. Handina kuba inini handina kuba asi ndikuda chi? Ndoda mari yangu ndibve pano. Mukadzi uya takanetsana tichitaura chete nemuromo. Saka murume wacho akatoona kuti pangatoita nyaya yokutoti panogona kuguma vanhu vatorovana. Ndobva ati madi mangomupa mari yake. Mukadzi uya ndokubva apinda mubasha nehasha. Ndobva atora ndaikora 700 rand ndo yandaikora pay yangu. Ndobva aenda akanotora hafu ye700. Ndobva andigamuchidza, ndobva ndaiverenga, ndobva ndairasha. Ndikati ndoda 700 yakakwana because ini handina kuramba basa. Imwe muri kundidzinga muchiti ndakaba, ini handina kuba plus handina kuramba basa. Ndoda mari yangu yakakwana, mondipowo nemari yangu yetransport yekuti ndokwanisa kusvika pandiri kuenda ndiri safe. Saka hausi kuda kubuda muno. Ndikati handibudi kana ndisina mari yangu. Saka takatonetsana zvekutonetsana zvezvi akati iye munhu wakabva kumusha une vhiki 2 ari muno unotembei. Amenoti muNigeria akazomudza kuti chii pamusoro pemaZimbabwean here. Ndopa akachizoya nemari yangu 700. Auya nemari yangu 700 ndobva murume wacho ati mupe neyetransport iri separate isiri pamwe chete neiyi. Womupa yetransport neyekuti atenge chikafu achienda kuitira kuti tibude mazviri. Akandipa mari iya akandiverengera. Andiverengera mari iya indakapinda mutoilet. Ndobva ndatora mari yangu iya yaandipa yepay 700. Ndobva Saka mwana wabhudhi vangu akandifonera akati kana vakudzingai zviri rafu tete itai plani iyi. Ndobva ndati ndiudze. Zvikanzi vachingopedza kukupai mari torai kapepa keplastic mosungira mari iyoyo. Mopinda mutoilet moiisa kudhodho moindonyera ikoko mosiya yavakupai yetransport. Then mozodini ndo yamuchanoratidza mahwindi ekurengi kwamuchanokwidzigwa chii. Sezvinei ndakaita seizvozvo ndokubva tabuda. Ndobva taenda kurengi kuya kuBosman. Tasvika kuBosman kuya takaona mataxi drivers. Ndobva abvunza mukadzi uya kuti ko anoenda Joburg ndaapi, anoenda Joburg ndaapi. Svikai unoenda ndiani? Ndobva kwai ndo uyu musikana uyu tadomudzinga basa impavha yechichi vari kuudza mataxi drivers handiti. Saka pakaita umwe taxi driver wakauya akati mamudzinga basa. Svikai svikanzi nokuti mati wadini? Svikai wakaba, svikai wakabei, svikai laptop yacho iripi? Svikanzi hamene kuti waiisepi. Ndobva vangotanga kundibvunza kuti ko makauya rini ko muno munongouya nokuba. Ndikati ndakana 2 weeks handakana wandoziva muno.
ndakatouyawo 2 weeks idzodzi ndichitobva kuzirasti uko kwavakandidana vachiti kune basa. Saka handina kana wandoziva, handina kana laptop yavo yandakaba. Svikati saka vakupa mari yako here yepei? Ndikati vandipa yebhasi iyi, ndoyavandipa. Zvikanzi ko yenhingirikini yepei? Ndikati vandinyima mukadzi wacho wachingawo. Vakatarirana murume nemukadzi muNigeria vakati zvatakupa mari. Ndikati sechai, vhurai bhegi musechi. Apa hana futi iri kutorova kuti apa ndaba futi mabhurugwa aya majini ko vakasecha zveshuwa ndodini. Saka ndakabva ndadini ndobva vangonzi mupei mari. Mukadzi uya akabva angotsamwa ndokubva aenda paATM ndobva anowithdraw futi mari ndobva auya ndokubva andipa mari iya. Vaya vakati okay kana mamupa mari yake takuenda naye kuJoburg. Ndobva vauya neni kupi kuJoburg. Maimusururwadziwa here nekwamanga maisa mari? Kwakusingarwadzi nokuti ndakanyatsoudzwa kuti unoiisa sei. Plus kurwadziwa kuya rugare. Unenge wakagarika chero ukagwadziwa uchiziva kuti apa ndo pane upenyu hwangu hapana paunombozorwadziwa zvokuti unoshinyira vanhu vachiona kuti uri kushinyidzwa nechinhu chawaviga pa. Saka makazobvisa masvika Joburg? Ndakazonoibvisira kumba kwemwana wabhudhi vangu achitoseka kuti maita here zvandakuudzai. Ndikati uyaone uchiibvisa iwe. Ndokubva aseka achibvisa mari iya ndobva atoisapo ndichibva ndaisa mari dzangu apo. Svika ichitotorai mari iyoyo mutumire kumusha izvezvi kumwana school fees. Akabva anditira vatumiriro avanoita seivo vanga vajaira kunoku. Ndobva anotumira mari iya yose kumusha kumwana. Maitanaka, ndimi munonatsoziva ma-events eupenyu akaitika mulife menyu mechigara kunyika dzevatorwa kunoku. Ndepapi pamunonatsa kurangarira pamunoti pamakambopindana nedzamakapindana nadzo? Pandakatanga kupinda muno muSouth Africa, chokutanga munoziva kana ukapinda munomu chekutanga unenge uchitsvaka basa. Saka pane pokuti taienda kumarket tisina mari yetransport. Tichinyatsozwa kuti hatina kana mari yetransport ende kusina kwataiiwana. Chekutanga takakwira train tichienda kunonzi kuBletchley. Saka takwira train vaiti mangowe kukwira usina tiketi. Sina mari yacho, usina kubhadhara. Yes. Saka isusu taitaimira paya panonzi train yakusumuka todojambirawo mukati. Saka one day pamwe pese taibudirira because taiwana kusina mapurisa. One day takazokwira manje ndokuchiwana mapurisa akadai paBletchley paya takudzira. Ndokubva mapurisa aita vanhu queue. Isusu ndobva taenda kumacheto kokupedzisira. Ndobva vamwe vese vapinda vaingovashowa matiketsi avo. Isusu ndobva tasvika neshamwari yangu. Ndobva tafamba tiri serious tichiita sekuti hatizvioni kuti vamwe vangu vachivaratidza matiketsi. Ndobva tadini svikai hey tinoda matiketi panapa. Ndobva tavhunduka. Zvikanzi tipei matiketi musikona kuti vamwe vari kuratidza matiketi. Ndobva tavhunduka tikadokukatlamara kuratidza kuti hatisi kutombohwisisa vari kutaura nezvei. Zvikanzi tiri kuda matiketi makwira sei train? Tikati tangokwira isu kuZimbabwe matiketi. Train inokwigwa nevarombo vasina mari. Saka isi tangofunga kuti chero kuno kuSouth Africa ndo zvinotongoitwa because kuno kutori nani futi. Tachingoti train inokwigwa nevanhu vasina chavanacho. Zvikanzi matikudini? Ndobva tavaudza. Ndobva vangotiti ibvai pano indai uko. Asi vakatombotitevera futi vatidzinga kudaro. Ndobva vanotivharira mune chimwe chimba so. Zvikai vanonyeba mari vanayo. Ndobva takurura nhembe tikati hatina mari sechai pose pamunoda. Zvikai mashura chaiwo. Maikurira magadhi. Mapurisa vakaenda nesu kune chimwe chirumu vakati mune mari yamakaviga. Tikati hatina mari. Vaive vakadzi nemurume 1. Murume akatozobuda achitiza because takatokurura kusara nemabhra nematights. Tichida kutokurura zvazvokuti vaone kuti vanhu havana kutokwana. Ndobva vakadzi vaya vati havana plus dzinenge dzisina kukwana vanhu ava. Vadzoserei vakwire train yokudzokera vadzokere uko varege kukondinya negwendo gwavo. Ndobva taregedzwa. Then chechipiri nenyaya yenhamo yemujoni munongoziva kuti usina futi waunoziva. Ndakazosvika pakupinda murelationship neumwe munhu wandakadzidza naye kumusha ndangodhumana naye muno. Ndobva tadanana nemukomana uya.
Tadanana ndokubva andibvunza kuti kwaiwe kuonda kushakara kudai chii. Ndobva ndati nhamo yandiri kuona muno maiti. Zvikanzi chii chiri kunetsa? Ndikati hapana basa, hapana ende hapana chokumboti tinoti ichi ndo chatokwanisa kuti titi tingaita kuti tirarame. Inyaya yekutongojegera. Ndobva mukomana uya anditi first day uya ndinokutengera chikafu. Ndobva taenda, ndobva anditengera 5 kg yeupfu, 750 mils yemafuta nezvimwe zvese zvaidiwa mabasics. Ndobva ndaenda kumba. Imwe weekend ndobva andifonera futi svikai uriko here? Ndikati ndingaendepi semunhu usingashandi? Svikai uya kakumba kwangu kuweekend. Ndobva ndaenda kumba kuya. Ndasvika kumba kuya ndakasvika tikaenda out, akandiendesa out tikanodla hedu dhina yedu. Ndobva tadzoka manheru. Tadzoka manheru ndobva ndati chindipaka pekunovata, handiti sisi vako vari muno. Zvikanzi haunovatika kwasisi vangu, handiwavinga ini. Ndikati saka iwe unoda kuvata neni? Svikai iwewe ndakagara ndichikuda kubva tiri kuchikoro but ndaishawa ndodi ndokuaprocha sei because ini vabereki vako vaive nemari. Asi ndakatoona kutoti zvawauya kuno mukana wavapo. Ndikati saka iwe uri kuda kuti ini newe tidanane tigorara tese ini newe. Unorangarira kuti ndaikutengera hafu bread kuchikoro nedrink iwewe ndabva kumba kwedu nemari iwe uchitambura usina chinhu. Nhasi unoda svikai aiwazve ushe madzoro chisingaperi chinoshura. Nhasi ndiniwo paya waimbova iwe. Mukomana wayo akatanga kutondinyenga. Ndokubva ndatoona kutoti hazvo hapana yekutamba, kwakuchitodanana nemukomana uya. Maimude Ndisingambomudi paakangotanga kutaura nyaya dzokuti tidanane ka ndakawa dzimwe hasha, asi nokuda kwokufunga situation. Ende apa Tanaka wanga atouya kakuno kuSouth. Ndandatomutora uko kumusha vokomplaina kuti mwana wako hausi kuchengeta mwana wako. Vamwe vakati unohura ari kuSouth Africa achichengeta zvikomba. Vamwe vakati unodla mari, unodhakwa. Umwe nomwe waingotaura zvaanoda kusvikira vanhu vandiramwira vakati tora mwana wako ugare naye ikoko. Saka ndatoona mwana, ndakutogara nemwana muchiwane room changu imomo. Anga akura sei Tanaka anga achiita grade 9. Akatozoita grade 9. Anga akuita grade 9 kunoko. Because akauya ari grade 8. Grade 8 ipapo zvaitomboita sokuti zviri nani. But pa grade 9 apa zvanga zvakubhedha. Mwana anokuda chikafu, aidzidza paSt Athanasius paidiwa fees every month yaidiwa. Saka mukomana uyu airatidza kuti ari kutondipromisa kuti achakwanisa kundibatsira. Ndobva ndati it's okay, regai ndidanane naye. Takadanana nemukomana uya. Tikavata usiku hwose. Munoziva kana munhu achivata newe zviya zvokuti anoda kukupa mari yake. Anovata newe zvokuita sokuti unoripa ngozi. Asi semunhu womukadzi unongoshingirira nekuti unongochiziva kuti mwana wako wasara asina chekubata. Ndakati regai tione kuti zvaanodai mukomana uyu mangwana acho ndakudzokera uchadini. Takamuka hedu mangwana makuseni svika ndokumbura kuti undiainire hembe dzangu, ndikamuainira hembe dzake. Ndapedza kumuainira hembe dzake ndikati ndakuda kuenda ndonozwa ndakasiya mwana ari oga. Zvikanzi alright chirega ndigadzirire tiende kupi kumall. Pandakawa kuti kumall ndikaziva kuti pamwe kuda ndichanonongigwa or something. Takabuda tikaenda kumall kuya. Tasvika kumall kuya akasvika akapinda neni muShoprite. Ndobva atora zvimatroli zvezve. Zvikanzi nunga zvese zvaunofungidzira kuti ndo zvaunoda ende ndiwo mabasics ekumba kwako. Ndakatanga ndichinyara. Ndakambonunga 5 kg yenyama. Ndikaidzosera ndikati ndazviparira. Zvikainunga nyama iyoyo. Ndokubva anunga ndobva akanda. Ndobva tafamba ndikatarira majerini, ndikaramba ndakatarira majerini kudai. Ndobva ati nunga kamajerini acho aunoda. Ndobva ndanunga ziguru, ndobva ndamutarira. Ndobva ati ndatikurumidza uri kutambisa nguva. Ndakanunga ndikaona kuti munhu uyu anenge anotonditendera kununga. Ndikaenda kumafuta ndikadambonunga Vaseline. Ndokubva iye anunga Nivea. Ndobva anunga Vaseline hombe. Ndobva anunga Kemfa. Ndobva akanda. Ndobva anunga Sugar. Akanunga 2 kg maviri maraisi. Akanditengera grocery rakawanda mukomana uya. Ndobva aenda neni kumota kwake. Ndobva anondisiya kumataxi. Tapa mataxi paya ndakafunga ndongopuwa yetaxi zveso munhu watengerwa grocery. Ndobva anditi rendi yako imari.
ndobva ndamudza ndikati rent yangu i900 ndobva ati ketu ndobva andipa svikai saka chingwa munodla chemari pavhiki ndobva ndamuudza ndikati paday ka unongoti paday loaf ka times the number of days dzemwedzi zvikanzi aiwa ndoitira kuti pafortnight ndichikwanisa kukupa imwe mari yekuti ukwanise kushandisa muchienda mberi zvichidaro ndobva angonditi mari yechingwa 2 weeks ndobva andipa 200 yamari 9+2 yava 1100 ndobva anditi okay ndokupa mari yekuti just in case ndogona kutadza kukudedza pafortnight inotevera aigara achindipa ma1.2 after grocery 1.2 after grocery saka pose pandanda kudzokera ndichinomuona choro zvezvo kuti waindikwesha usiku hwose rutenyu ndasingachazvioni nokuti mwana wangu wanga akudla achidini achiguta zvazvazvo kutongoshingirira uziva kuti kana ndatobva ikoko ndombodoita 2-3 days ndakavata nditerera musana kuti musana uyu hauna mongozviziva uchaudza mwana apa mukomana mwana anenge achikuti mama ende shamwari yenyu inokudai ndoti shamwari yangu inoti inotifarira mwanangu inotifarira mwana anenge achifara ka but akazosvika pauziva here nhoroondo yakaita iyi kana kuti akatozozvizivira kwadj ola ndokwaakazozviziva haana kumboziva kuti munhu wandaiendera waive munhurume ende haana kuziva kuti waive because uyu anga ari family yanati we were family friends akatozvinzwira papodcast paola ndakuzvitaura akazongotaura tatoga kuti mama inga you were going through a lot ndisingazivi chinhu so now ndikaona kana mune mazistress enyu kana chinyi ndakuunderstanda kuti pane zvimwe zvinhu zvamunogona kunge muchirangarira pamusoro peupenyu hwenyu I didn't know kuti maitombosvika paextend yekuti mairara nemunhu wamusingadi nepamusana pokuti maida kuti inini ndiwane zvikwanisiro yeah and ndinoti I think makaita chinhu chakanaka samai kuti mwana ange isvika palevel rekuzoziva hake kuti life yakamira sei cause semunhu achiri kukura so yakazopera sei relationship zvakaitika ndezvekuti takambochovha zvedu achindichengeta pakundichengeta machengetero aaita handishori nekuti akandiitira kusvika ndakukwanisa kuzozviitira asi nyaya yaingogwadza ndiyoyo kuti kana waendako waitoziva kuti unenge uchitoshanda night shift kusvika paedza kuti nenyaya yekuti chamahara mushana munozviziva imwe zvakazongoitika ndezvekuti ndakazongowana basa kunonzi kuNorthcliff rekumakitchen ndawana basa kuNorthcliff ikoko varungu vandaishandira vanhu vaihwisisa varungu vokuti vaimeka sure kuti every weekend vaitumira mwana mari yekudla nokuti ini ndaiti kugarako yanga iri stay in saka kubvira pandakangopika from there mwana wangu ndopakati chiti mama it seems like mune chipo chokuti munokwanisa kutaura nevanhu muchidzidzisa vanhu madii marega ndakuvhurirai page kufacebook ndikatombonetsana naye ndikati zera rangu irori ndoonekwa ndichiita zvefacebook inini zvikanzi mama hamune musingaiti zvinoita vana vadiki munenge muchiita zvinoitwa mune muchidzidzisa madzimai because ndoona kuchechi munokwanisa kutaura nevanhu mukaenda pamaevents munokwanisa kutaura nevanhu madii mati ndikuvhurirei page ndikati saka page iri ndichitei svikai ndokuudzai kandakuvhurirai akabva avhura page ndobva aita 2 weeks achiri maketa zvokuti pandakazotanga inini kuita zvima short video zvangu ndakatowana patoone vanhu 1000 followers dzakanga dzichiti takatokumirirai tete because the way yaaimaketa nayo page iri kai munhu wese waida kuti achiona manje kuti vatete ava ndevapi saka akatanga anditraina kuti kana muchitaura palive munoita so kana muchitaura navanhu munodini kusvikira ndanyatsokuti but ndaiti ndikati itei this week ndogona kugara kana 2 months ndisina kuita akanditi ko zvamarega todonetsana manje kuti handisi mwana muduku ini handazera neweni usaona sokuti ndiri mwana wako todonetsana zvokudonetsana zviya but akaita mwoyo murefu kusvikira ndanyatsochipika ndakunakirwa nazvo ndichitoti chero ndiri kumakitchen ndikaenda palunch ndopinda murumu mangu
ndoti chipo ndichitaura ndoga kusvika ndanyatsopika manje ndakuchinzwa kuti handichakwanisi kugara ndisina kudini ndisina kushuta small video saka ndakatoona vanhu ndichitoti ndikavhura ndotoona vanhu vari kufollowa vari kulaika vari kukomenda vari kufollowa vari kulaika vari kukomenda within 2 months ndavhura peji iroro pandakatanga kungova serious ndakabva ndatopinda mu6000 followers ndapinda mu6000 followers ndakatanga kuchidedzwa manje kumapati kumababy shower kumabridal shower kumabirthday kupi vaiti vakaita mapati avo vonditi maitanaka chimbotidzidzisai chikapa ndotochiita chikapa chiya ndovadzidzisa ndochiita nchidemonstrator kusvikira ndatozopika ndakukwanisa kutengawo malights angu ndakukwanisa kuita zvinhu zvangu ndega ndichibva ndadorega basa ndobva ndachitotanga kuita zvesocial media because mari yanga yopinda ndaiti kana munhu akandibhuka kuzohosta bridal shower pamwe ndaitochaja mari yaitosvika kuma7000 yandandisati ndambochaja yandambohora chero kubasa kwose kwandaishanda because kumabasa kuti aihora ma3.5 chino mari shomanene saka pandakatanga kubhukwa kekutanga kechipiri kechitatu munhu ainditsvagira mabasa munhu aitondinzwira tsitsi because aiziva mararamiro ose andandichiita ndaisheya naye saka akanga akutongonditsvakira mabasa zvokuti ndandanga kugara ndichingori busy zvokuti ndakazotangawo kutengesa tumwe tunhu twandaistoka ndichimeka sure kuti ndiri kubhalanzisa apo neapo kuitira kuti pande ndisina kudedzwa ndichizama ndichifana kubhalanza nemari yekutengesa kwande ndichiita yeah. Alright, tichadzoka pakeriya iyoyi but imimi saka murume uyo aikuchengetai musingamudi asi mechitoenda kuma-night shift kwake makazopinda imwe relationship here kana kuti ndakati mirei mbijana asi semunhu ane ropa rinofamba ndakazongoti ndati garei ndokubva ndapinda murelationship semunhu anga asingachadi zvevarume vevanhu nekuda kwokuti uyu wakandionesa chamukwikwi wandaidanana naye zvesituation ndakazodhisaidha kudanana nemwana mudiki asina munhu nekuda kwokuti ndakanga ndisingachadi zvemunhu anoita sokuti kana ndichidanana naye anenge achindishandisira kundibhadhara kwaanenge achiita nokundiitira zvaanenge achindiitira ndakapinda murelationship yangu nemwana mudiki mukomana I think tine 20 years difference nemwana uyu watanga nebhodhi hombe zvokuti taiti tichifamba tose taitoita kunge vanhu vane zera rimwe chete ende iye munhu uya aibhiyevhawo semunhu mukuru zvekuti taiwirirana paminyati yedu yose ende taidanana zvekutodaro aive mwana mudiki but aindichengeta ende aisandiita maitiro andaiitwa ayaya nababa vaya vokundichengeta pasituation yandaive nayo iye aifila sei anga singanzwi kunyara here kuti ndiri kufamba nemunhu ari 20 years older than me kana kudii patime yacho zvaisatomboonekwa kuti ndiri munhu muhombesa kwaari nandichiri fresh zvekutodaro zvekuti taitoti tichifamba pa vanhu vaitofungidzira kuti vanhu ava izera rimwe chete iye semunhuwo aida zvekuzvidza munhu mukuru vanhu vaitongoona sekuti takaenzana plus taiwirirana pamunyati iye aitodada neni zvekutodaro because I remember pane time yakabvunzwa nabhudhi vake zvichinzi iwe saka muri kuda kuroorana here kana kuti muri kuda kuita izvi zvekungotamba akati inini mukadzi uyu ndiri kutomuroora nechikonzero chokuti 1 akaendawo chikoro imimi mukadzi wenyu ndewezera renyu asi haana kuenda kuchikoro chikonzero ndichida uyu ndechekuti akanonoka kuroorwa nekuti aigadzirisa nyaya dzeupenyu hwake ari kuchikoro ndo reason yaipa hama dzake kana dzamubvunza kuti sei uchidanana nemunhu muhombe kwauri yeah. asi mimi maimuda here ndaimuda mwana iyeye zvokuti dai rakanga risiri zera zveshuwa kuti mudiki kwandiri ka uyo taitoroorana uyo ndaimufila zvekutodaro ende ndaimuda aindiitira zvandinoda zvaitodarika zvandaitirwa nevanhu vahombe vemazera angu samanje zvakazopererei zvakazoitika ndezvekuti mukomana uyu mukutaurisa kwaiita hama dzake dzichiti ndiri muhombe kwaari neniwo wacho ndichiona kuti zveshuwa ndiri muhombe kwaari plus ndandisina kana intention yekuti ndingaroorana naye
ndakazodanana neumwe muhombe wezera rangu. Ndadanana neuye wezera rangu akazvibata. Uyu mpana ndiye akazvibata. Mpana akazvibata uyu. Kuti ndinodanana nemunhu uyu. But takadanana nguva refu, something like 3 months. Ndichimuvhara uyu ndichitombopota nchiti kana akaenda out nebasa kamwanaka ndoenda ikoko kune uyu. One day akazotipirwa nemumwe wakamutipira akati itokwira uye kuno izvezvi vanhu vaya vari vese. Akauya haana kuuya kwandaiveri nemunhu uyu. Akangouya akaenda kumba kwedu semunhu wanga ane speki indine speki. Akangoenda kumba akanovata. Inini manje semunhu wanga aenda akakunovatira uko kumufesi umwe uyo muhombe wezera rangu uyo wandanda kuzvidzwa ndiye wandoda kuroora naye. Takandonovata zve. Ndakuchidzoka makuseni kakuti ndimanye ndiuye ndipfeke ndiende kubasa ka. Ndakawana sabhuku varimo mumba vakavata. Ndakavhura door. I5 vakadzi vavo. Ndobva kwanzi umwe nomwe ngave nechaanacho. Murove munhu uyu. Ndobva vakadzi vaya umwe akauya nebhurumu, umwe akauya nepaleti, umwe akauya nechino, ndobva vapinda muyamatairo hwatiri. Varume vose ndokubva vabuda. Handizi kuti chii chakaitikana nhasi ndinozama imagina. Ndakarova vanhu munowa. Ndakarova vakadzi. Ndiri ndandisingarwadziwi. Pane voice raita sekuti pane munhu ari kutaura achiti anzi usazvinetsa usawara pane zvavari kugadzirisa pauri but ivo they think kuti aiwa musimudzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse toro yakaremera hama patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidzai tobva tatokudini tokuurayai topisa handi munoziva kuti titourayai topisa tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. My partner kuti ndakapinda nadayasiriye pamwe ngadaenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure across the border. Zita Dumisani Mulambo mafambise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi.